Tinokudokesai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechipiri mwedzi uno waGumiguru amazuva 495 475 pachirungu. Chobhozika rakandopfigwa mujeta warume pakaita kunyangariwa kaitiringe zviri munhau dzanyasi. Bato roCCC kubudikidza naPromise Mukwananzira goreketa iro kutoti izvezvi wamunangarwa wachatoenda kusarudzo pokare nokutoti sarudzo dziri kutouya ndizvo wareketa. Ipapa wagotoreketa iwo wakatoti sarudzo dzichatoitiwa dzinenge dzichitungamiwa newewo Sadc. Pabodzipo wakaisa wanhu wanoziva zvokutekaidza sarudzo hwi zvakaitiwa noZimbabwe. Rekai tione kuti zvinombomira zvakaita sei, tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichiburika sei. Apawo nyuzo wagoreketa iwo kutoti Sadc iri kuda kuipapa kupusha kutoti kuitiwe musangano wochimbi wakakosha, extraordinary summit pachirungu, yokureketa nozvonyaya sarudzo dzoZimbabwe nokuti kamugwaro rokuongororwa kwesarudzoko rakaendesiwa kuna waHichirema, iwo wachazoripa kuna wamunangarwa noZeki kuti waone manyongori awo akaita. Rekai tione kuti inopakurika yakaita sei mbodza yacho, tinenge tichikunyepai. Ipapa nyasi woZeki wadokerera wari kutukiwa nevanhu pawareketa nyaya yekuti kumakoni Rural District Council kuri kuitiwa sarudzo pokare kureketa kuno. Wadhi yechi33 33 pachirungu iri kuitiwa sarudzo kureketa kuno. Nzvimbo dzokuvhotera dzanga dzakavhura dzinosvika 9. Rekai tigoona kuti wanoti mbani hawina. Wamonzora kureketa kuno wari kuita kufara idi. Masoko agobudika ari kureketa iwo kutoti wachamisa nobato rawo wari kuda zvokuti waite katombwanyai. Ari kuita kuwafadza. Wagobudika ipapa wachireketa hawo iwo wasiriwo asi wamwe wanhu wanowatsigira wari kureketa kuti ndizvo wagoreketa wamonzora izvi kuti ngakuitiwe kureke kuitiwa sarudzo chiringai manje kubenhuka pokare kuuya koreketa nyaya dzokuti ngatiite katombwanyai. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Apa iwo wamunangarwa wari kutoreketa izvezvi kutoti aiwa kwai kuribe kana zvese zvamuri kureketa zvokuti kuita katombwanyai kana kuita GNU kana kuita transitional authority kana kuita chipi nochipi paribe nokuti sarudzo takatohwina. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei pokare kuti zvinenge zvichitekaidziwa zvakaita sei ipapa, tinenge tichizokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Iwo wamunangarwa zuva ramangwana wanenge waripo paMhanduwe papa pamuzinda weparamende mutsva uyu wachigoita mureketo womamiriro nyika, State of the Nation Address pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapa kureketa kwawachaita ndokuchaparura pokare kuvhuriwa kodare reparamende pokare nokuti izvi zvinenge zvakaringirwa kuti zviitiwe nodare reparamende mugore rino. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei, tinenge tichikunyepai kuti zvii zvawanenge wareketa zuva ramangwana. Wamunangarwa kureketa kwawanga waita nomabhizimusi wagoburika iwo wari kutoti musazotetekere zviri kureketewa nowazhinji izvi kuti kwai upfumi hwenyika hwakadhakiwa nokudidi nokutoti isusu takabatsira makambani kunyanya makambani aiwa kamugwagwaya takayabatsira kutoti aite mugwagwa aite kusimba chaiko nokutoti takatanda kuwapa paduku wachibva wakona bva tawapa pamwe wachibva wakona tichiingidzira wachindokona tichiingidzira kusvikira izvezvi aiwa waakutoziva zvawaakuita kana kutoendesiwa kunze kwenyika kuti wake mugwagwa wedzimwe nyika dzakaita sana DRC kana ana Malawi kwai zvaakutokonekawo. Rekai tirambe takaringa ipapo. Kuita kwaGeorge Guamatanga warume kwaita kusiya vanhu vese waripe kana romuromo kureketa kuno agoreketa kutoti aiwa kwai mimi wemakambani muri kuramba kukura, muri kuramba kuita tusvinu, muri kuda chete kuramba muchiita kubhabhadzihwa kunge muri pwere. Dai mutori makambani andinenge ndiri mukuru wawo dai kudzingai basa mese nekuti muri kutadza kureketa, muri kutadza kuita zvinoita kuti makambani aramba achiita mari. Apa anga ari kutopindurira iwo wanana OK wagoburika wari kureketa kuti aiwa
tiri kukuwadziwa isusu nokubhadhara mitero, tiri kukuwadziwa nokumanikidziwa kutengesa mari isingashande isingatenge, asiwo kumatakishop paribe kana chibodzi chavanomanikidziwa kuita. Ndozviri kuita kuti titadze kupfumvura kuita mari yakawanda. Unoabva azviramba akati aiwaba imimi ndimuri kutadza kuziva kutekaedza mubhizimusi yenyu. Unobva waona kuti wari kuita kuzvimbwa chaiko kuti aiwa ndio wakuru. Regai tigoringa hedu kuti zvinopera zvakaita seizvozvi. Apawo pokare agoburika yeGeorge Guwamatangayu ari kuedza kutsanangura kuti mutemo wakaisiwa naMnangagwa kwaiwe mutemo uri kurambidza makambani ese hurumende aya kuti anga achiteedzera zviri pamutemo, asi inyaya chete yekundoti iyo kambani yawagoita iyo munhu mutapai kwai ndiyo kambani inenge iri inozvikamu zviri mumakambani aya. Saka iyoyo yega kambani yamutapai ndio isiri kubvumiwa baku kuti ipinde kuri kupinda dzimwe kuku. Ko kana kairi besimba muri kuirambidzirei? Warume unobva watoona kuti chanja chopfene chapinda kuno wabati wakutanda izvezvi kureketa kuti aiwaba. Rekai muone tinoramba tichindoringa dziso tichizokunyepai kuti zvii zvinenge zvichiitika ipapo. Wamwe wapwere kana kuti wanhu wakabva kunzvimbo yondolwane kuPlum Tree wari kuita tusvinwidi kureketa kuno wakatotanda kuzvivakira wega dhamu rokutoti ribatsire iyo mabhuku ondolwane temateme papodzipo nemahlambuzi. Aiwa tiri kuzvitenda izvi zvisvinu. Heno kwedu buja kuti wari kufungeyo wanhu wari kunze ku kana kuti wari kuzvikona bachere. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Tiri kufara kunyepa kuti kambani yondege dzakachipa yomuSouth Africa FlySafAir yagotanda nyasi kuuya kunzvimbo yoHarare. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Yakubhururuka mazuva ese kubva paJoburg paapa kuenda apa Harare. Tiri kuramba tichitenda wazhinji. Aiwa tichatokona kukwirawo ndege. Wamwe wanga waribe kana umboifungidzira moreka kukwirana nomabhazi mondokwirawo ndege. Kabodzi zvako kabodzi zviite zvakanaka. Zvino hazvatekaira zvisvino munotoona zviita kupinda kunakidza chaiko. Unotozorida pabhazi watoona kuti ndege itsvino. Rekai tirambe takaringa. Tochiringa kadzo mutambo woHerentaus ndo wakagoja wachikwata chongezi platinum nozuro nozvina kuzvishanu. Wakagojiwa nozvina kuzvishanu. Tiri kutenda iyo ngezi platinum kuti yakaratidza wapfana waiye benza woZANU-PF kuti aiwa zvinoitiwa sei. Takawadziwa nozuro Highlanders Boso yakajiwa kanoyo kepekepe yafaraijeri yoZANU-PF. Wakatinyadzisa izvo. Asi aiwa kutadzawo mapena asi tiri kundotenda kuti zvakaitika zvakanaka. Tichaona manje kuti Dynamos ichakona chere kuwaja iwawa wokepekepe wawa. Ndo watamirira kuti tizoona. Zuva ramangwana PSL inenge iri kutamba neSimba Bhora yakaringana noCranbourne Bullets. Heno kuti mabara achirimo chere kana kuti wakomana wobhora ava wanosimba. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei tichizokunyepai. Tochitendeukira kuenda pasi rese kutandira muSouth Africa. Kwai kambani yoPick n Pay wabanha mubiyawo anga ari ndiye mukuru agere hunde pakambani kuti kwai yatadza kuita mari tsvini yakawanditsa. Warume kuno wabva wabenhutsa imwe hwarawa ine makore 40 chaiyo. Sean Summers kwai ndiye abenhutsiwa ipapo kuti aite ndiye agere hunde. Rekai tione. WoSadc wari kuringa sarudzo dzokuEswatini kwai wagoti aiwa dzatekaidziwa zvisvinu zviri kuenderana nozvinofanira kunge zvichiitiwa. Rekai tione kuti pachazobuda gwaro rokupedzisiraro rinenge chireketa kuti kudini. Tichakunyepai. Apa mumwe mumiriri woRwanda kuBritain abatiwa kamwe achireketa zvache kutoti zviri kuitiwa nehurumende yeBritain zvisvinuba zvokutora vanhu vekuAfrica kuvaendesa kunyika yeRwanda. Rekai tione. Iyeyu taakutomunamatira kuti areke kugopfudziwa kamwe wakuru wonyika yache. Wanenge wane chanja chopfene. Rekai tione kuti zvinopera mushechere ipapa. Asi kuona kwedu atogowawo kana kudzingiwa ipapa makuno chaiyo tinenge takaringa hedu.
United Nations Security Council kwai wagobvumira kuti chikwata chakatungamiwa nonyika yoKenya chigoende kunyika yoHaiti kodipfamisa ipapo nokuita kupedza nyaya yoyo mabheura ari kunetsa kunyika ikweyo. Kwai zvaita kunyangariwa wakomana. Regai tirambe takaringa hedu kuona kuti zvinoenda nokupi. Apawo nyika yoLebanon kwai yasunga vanhu vairi vokuSyria nonyaya yekupinza vanhu munyika momo kuenda kuEurope zvisiri pamutemo. Tikuramba takaringa kuti zvichapera sei. Asi kwai vanhu vari kubva kuAfrica vari kuita kuuya vakaita kuwanda idi. Aiwa zvinoita kunyadzisa. Imwe nyaya yaita kuvhiringidza vanhu ipapapa kwai woLiverpool wagotoenda kunyora tsamba kuti imi takajiwa hedu nozuro asi gotinyepai tione zvinhu zvakaitika, tipei zvaireketeka pakati paiye muzvinapembe iyo anga ari mukati mugiraundi nomuzvinapembe anga aripo kuTV kuya kuVAR. Ukaona padaribva waziva kuti paita kunyangariwa. Rekai tione nekuti wari kufungidzira kuti mutambo yakaita kuvhenganidziwa ikaita kumisikidziwa kuti tototoihwine kana zvakadando para kubatiwa vazhinji kaapa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Munyaya tati ndiyo ideka hatikidzwa wakomana wanhu wokuFrance kureketa kuno wari kuita kuvhiringidziwa notsikidzika mabuja mati mazviona ukaona vanhu vakuita kumira paTV kuti warekete kuti imi tsikidzi dzaita kuwanditsa ibva waziva kuti paita kunyangariwa. Kwai kana chero muzvitima kana mumahotera kana pai dzindori tsikidzi wari kundorumiwa tsambwa dzakadari dzikaidzi ngawashambe zviite zvisvinu. Zvakaoma mabi angu. Watadza kupedza dambudziko riri. Heno pamwe ndo zvakaitiwa nowaIjipita gore riya wakabva watumirwa zvinoita kuvhiringa zvakaita sonhunzi nezvimwe zvakawanda wanda. Rekai tigoona kuti wanoipedza sei iyoyi. Tiri ipapo zvedu mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.